Yeah, you know, tigadi kuti matimu tichimafarira. Zvafanira kuti mukaona pakaiswa kana Bruno Fernandes ari hwani, mukaona pakaiswa kana Garacho. Nyaya yotenge tichifarira timu zvisene maplayers. Kuitira kuti vanhu vave motivated kuti vanyanye kukwira faster faster vaise. Pamwe anoprenda remaplayers because pamwe I favorite team yako. Ine like Vinicius, pana pa endoprenda Vinicius because ndiye wangu. Kana tikama biri ati because mwana wevu kana kuti nakamba. Nova tinoprenda kuno kuboze vana vevu. Kwatira kama kasuni kuti munanagirwe nayo kuti vaone mori yakanaka iyi obva mhaira mukati ukasvika mulaini mungoma nyango kazvonzvori wenyu kaso kana kuti wemanyu kana ukabhuekana nekukwira ino yeman city unongoenda kaunokwira yako yetimu yako because dzese dzirimo mulaini patori nevanotomirira kuti nhasi ndikuenda kubasa na Debride. Yeah. Every day, but when my customer, my clients, I told my clients, I told me that Brian. Brenda Kombi has no target, but she came there. But because I a comb, but because I was from Bosch, I can get it. Brenda Kombi has no target to make one is. Then the dress I want this. I bought it, papa, papa, mdara. Part of the notion go to buy $90. In any motor, I am going to buy that. We is a killer tea, killer tea in the mood. Kila ti ndo anondi unamdi bora ndiri kwanise asi ndoda kila ti.